Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asi anouya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, anouya, une ari pamsiwo. Zvioneso zvekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika, musi wakanaka. Pamsiwo, unepo pamsiwo, anouya, une ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. Vabetera kwasai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya unoti kunamata chifananidzo mumazuva ekupedzisira. Kunamata chifananidzo mumazuva ekupedzisira, that's right. Okay. Regai tibva tangotanga nekuverenga Joshua 24 verse ndeya 15. Joshua chapter 24 verse 15. Right. Kana muchiti zvakaipa kushumira Jehovha, zvitsaurirei nhasi wamunoda kushumira. Kana vamwari vaishumirwa nemadzibaba enyu mhiri kwerwizi, kana vamwari vavaAmori vamugere munyika yavo. Asi kana ndirini neveimba yangu, tichashumira Jehovha. Right. Pane pfungwa iri kuburitswa naJoshua panapa yekuti kunamata kana manamatiro hazvifaniri kumanikidzwa munhu. Nekuti Mwari pamarongero ake anopa munhu freedom of worship. Munhu asununguke kunamata chaanoda, asununguke kunamata waanoda. Izvozvo ndo zvinofanira kunge zvichiitika. Asi mumurangariro vanhu vachizivawo kuti waunonamata ndiye achazokupa mubayiro pekupedzisira. Saka patiri muno mustudio hatisi kumanikidza vateereri. Hapana ari kumanikidzwa. Asi kungoziviswa bedzi kuti Mwari akasika ndeupi, uye anonamatwa sei. Munhu osarudza, but kunamata akufanire kumanikidzwa. Ndosaka Joshua ari kuti sarudzai wamunoda. Saka munhu umwe neumwe anofanira kuti azvimisire kuti ndoda hangu kunamata Mwari uyu, asi uchiziva kuti wawanamata iye pakupedzisira pachapiwa mubayiro anozokupa wei. Koipo Joshua paari kuti sarudza, imimi mufundisi handisandambokunzwai muchidaro kuvateereri vedu vano kuti sarudzai. Nemamanzo kudzidzisa kwatinenge tichitoitaka kune kuchitoisa pachena kuti munhu asarudze. Kutopa vanhu, kutovaimpower kuti munhu asarudze kuita decision iri informed. But muri kuti kunamata akumanikidza. Thank you. Regai tiende pamberi muna Daniel chapter 2 tichitaura pamusoro pekunamata chifananidzo mumazuva ekupedzisira. Daniel 2 verse ya 39. Daniel 2 verse 39. Patinenge tiri kuverenga mavhesi aya vateereri, zvinonyanya kubatsira kuti patinoritaura wobva wanyorawo, zvinobva zvaita kuti pfungwa yacho yatichatsanangura unobva wagona kuibatanidza nevhesi racho rataurwa. Ukamirira kuti programu izopera uzongoti chindipaiwo mavhesi aya, zveshuwa tinoramba tichikupai mavhesi iwayo, but kuti dzimwe nguva uzonyatsonzwisa chidzidzo zvinonetsa. Saka ndokukurudzirai pese patiri kuita chirongwa ichi, ivo neballpoint yako uchinyora mavhesi aya. Ndakuverenga Daniel 2 verse ya 39. Shure kwenyu humwe ushe huchamuka, huduku kwamuri. Tevere ushe hwechitatu hwendarira huchabata panyika yose.
Now ndidhanieri ari kutaura namambo Nebhukadhineza panyaya yehope dzechidhori chechidhori chiya chese, nekuti chidhori ichi wanga chiri chifananidzo chemunhu chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana siyana. Mumusoro waive wegold sekudzidza kwatakaita, chiya chaiti musoro gold, chipfuva silver, kuno kudumbu ndarira, right, makumbo oita dare iron. That's right. Tsoka dziri dze-iron and clay. Saka Dhanieri aitsanangura achiti kusiyana kwesimbi dziri pachidhori ichi kuratidza kuteverana kwaizoita umambo hwakasiyana huchitanga nehweBhabhironi, wopfuura kouya umwe. right. Saka Nebhukadhineza akatonyatsotsanangurika kuti umambo hweBhabhironi hahwaizotonga nekusingaperi, waizosiyirawo hwesilver hwemedo Persia. Saka izvozvo ndo zvakatsanangurirwa Nebhukadhineza kuti ndo meseji iri kubva kuna Mwari, kuti umambo hwenyu hweBhabhironi hahurambe huripo nekusingaperi, right, kuchazouya humwe shure kwenyu. Hatichindai pana Daniel 3 vhesi ya1 uone zvakaitwa namambo Nebhukadhineza. Daniel 3 verse 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba nemakubhiti 6 paupamhi, akachimisa pabani. Now pahope meseji iri kubva kuna Mwari yapuwa iri mufananidzo wechidhori chine musoro chete wegold. Musoro chete ndowegold, but panapa ndiri kuona bhaibheri riri kuita kunge rinonzi ichi akazochigadzira chidhori ichi but chese chachegold, chese chagold manje kubva kumusoro kusvika kutsoka. Saka panobuda pfungwa yekuti Nebhukadhineza mupfungwa make akati no, inini ushe hwangu hahungabvisiwe, because waiperera muhuro gold raingoita musoro. Saka haana kufara kuti sei uku kuzasi kuri kuzoya humwe umambo. Saka yakati no, hwangu haubve ini hunotonga nekusingaperi. Saka yeve ndurura kukakavadzana nepfungwa yaMwari. Unoziva kuti tese takadai soka Mwari akataura kuda kwake somunhu anenge aine mafungiro ake nemaonero ake, but zvakanaka kuzosabhumita kupfungwa yaMwari. Zvino Nebhukadhineza akaramba manje kugashira pfungwa yaMwari, ndobva ati ndakuchita chegold chese. Anditi wazvoona, iye mupfungwa make akati ndiani angandibvise inini kana ndakatarisa pasi rese randakunda iri. Anditi wazvoona, saka akati ano hwangu hunotonga nekusingaperi, hachaite dziri hope manje akuita zvekugadzira zviri riyo. Saka nekumwe kutaura zvaivarota zviya ndo zvaakazogadzira mubani ndobva asiyanisa mbichana, zvekuti chidhori ichi haana kusiyanisa mbichana betera, aiwa akasiyanisa zvakakura. Ndaachida kuti ichi zvachaive chidhori chemunhu chihombe akangoitawo futi chakadaro, but pekuti gold riperere kumusoro iye ndobva aripedzawo mutumbi wese. Pfungwa yanaida kuti mubate ndeyekuti ari kungogadzira chiimeji chehope dzaakarota, kuti chifananidzo chehope dzaakarota asi ndobva asiyanisa. Iye mupfungwa make aida kuisa meaning inyowani, kuti hope dzidudzirwe patsva. Kuti umambo weBhabhironi huriko kusvika kutsoka narini. Chinzwa unzwe zvaakaita manje pavhesi ya4 kuenda pa6 muna Daniel 3 imomo. Daniel 3 verse 4 to 6. Zvino mudanidziri wakadanidzira achiti, munorayirwa imi vanhu nemarudzi nemarimi, kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudhimbwa nemutengeranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani asingawiri pasi achichinamata nenguva yaachawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Uri kuona manje Nebhukadhineza mupfungwa make mati zvakadudzirwa naDhaniel ndo zviri kubva kuna Mwari akasika, hazvisiri izvo zvandiri kuda nemaonero andiri kuita. Maonero andiri kuita ndeyekuti Bhabhironi ichatonga narini narini.
Right. Saka pfungwa idzodzo manje ka unoza parapamba kuti ukafunga ka unongogara nepfungwa dzako. But iye akati pfungwa idzi dzinofanira kuenda mumakurukota angu nemunzvimbo dzese dzandinotonga. Vanhu vanofanira kuenda zviri clear kwavari kuti Babylon is here to stay. Kwete kutaura kwana Daniel kwekuti musoro chete. Saka agadzira chidhori chiya chiyaka hachina kungogadzirwa bedzi, akabva adedza ma-government officials from all over kuti vauye kuzodedicata chidhori. Hanzi paitwa nekamusic. Yaitoridzwa pakaita kamutambo kekugadza chidhori. But pfungwa yaida kudyara muvanhu ndeyekuti wopedza munonzwa dziya kunzi musoro chete ndowaiwe gold dzakadudzirwa nemufana uya Daniel uya. Inzwa ikwandiri inini. Gold harigumire mumusoro. Ndicharamba ndiri. Babylon icharamba iripo. Handitozvona. Saka akupikisa zvikanzi kuti zvibva zvapinda muvanhu akati tikaridza music munofanira kuita zvekunamata zviite ka-action mukati kuti vanhu pavanobva ipapo zvava action zvavatamba mudariro zvinoenda zvanamira mupfungwa. Ndo pakaitika mistake ipapo. Mistake unoziva kuti iri kubuda basi pane ma-government officials ake akanga aisawo vakomana vakabva kwaJudha vakapromota paya ana Shadrach. Right. Saka vana Shadrach manje kwavakakura kwaJudha vainamata Mwari wekudenga sezvatakadzidza zviya. Vakanga vadzidziswa kuti pakunamata kwenyu hamupfugame pamberi pechifananidzo. Zvaive zvenguva iyoyo chete zveupenyu hwese chero nanhasi. Ndiri kubvunza ndo zvichiri Mwari iyeye wana Shadrach. Mwari haashanduke zuro nanhasi nanokusingaperi. Zvakarayira ndizvo. Zvitori zviri kupfugamirwa. Aiwa iyo takamboitaura ndatiisiye saka vakomana vaizviziva. Saka ndo dai akangoti ndaumba chidhori changu zvandiri kutaura ndezvekuti Babylon inoramba iripo nekusingapere ongoanaunza zvaisaita dambudziko. But iye akada kuti vanhu manje vabva vazadzisa pfungwa iya nekupfugamira chidhori chiya. Ndo patinozonosangana manje nana Shadrach muvhesi 16 Daniel 3 yokuenda pa18. Daniel 3 verse 16 to 18. Shadrach naMeshach naAbednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhinezari, hatingafanire hedu kukupindurai pamusoro peshoko imi. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira unogona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo, kuti hatingashumire vamwari venyu, kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Right. Vana Shadrach ndobva vaonekwa vachiramba vakamira vamwe vese vachipfugama. Ripoti ndobva yaenda kuna mambo ndobva vadetsika sonza vakomana maonera muri kuita. Pana Mwari here anogona kukurwirai pamoto wandakuhwidza wekaindi. Saka vana Shadrach vakati aiwa Mwari watinonamata isu anogona kutirwira. Simba anaro. Asi mukudzidza kwedu nekuziva kwedu pakunamata. Pamwe pacho anogona kurega kutirwira. Iye Mwari. Achirega tichitotsva nemoto. But imimi nzwisisai chinhu ichi. Chero zvichiriva kuti tinofa chidhori hatisi kupfugamira. Handitozvona. Vainzwisisa vana Shadrach kuti apa vaisangoriskwa here kuda kuburitswa basa zviri pachena. Vainzwisisa kuti murayiro waMwari unofanira kuchengetwa zvisinei nemacircumstances. But munoona chandiri kutaura apa vari kuratidza kunge vari ungrateful kuti munhu akatovapromota kupinda maposition aya ndiye ari kuvati ngatidai ivo voita ustaboni. Now zvazvinoita pamapromotions ka emaposition nekuwana mari nefuma pano panyika zvinoitwa nevanhu. Asi pakunamata manje kana pamira kuti munhu naMwari chero munhu iye achikupa salary chero munhu iye achigona kuti ufe. Vana Shadrach vakanzwisisa zvakazodzokororwa naPeter. Apa ikuita kunge mabasa chete. Unobva pamurutsanangura naanchitofunga. Kunogona kuita muroora pastor. Oroorwa kumusha kwaaroorwa kwevarume wake. Right. Ari kuziva zvinoda Mwari.
but ongosvika mumusha muchinzi kunoku tinodai tese. Muri kuti mimi pakadai angaite ustabone here kana kuti anofanira kutoyemurawo kuti shuwa ndatombororwa ndatombowana murume wabvunza zvawabvunzaka zvinoitika zveshuwa kastori but zvinoitika mai ndezvekuti zvakanaka kuti kana ari murooraka aremekedze kumusha kwaarorwa netsika dzeikoko ndizvozvo. asi panoitika pakuti tsika dzemumusha dziri kurwisana nezvinoda mari. Ndo pandabvunzira ipapangoreva kuti ave stubborn. Rega ndisakupindure inini ba rega Peter apindure mupostori Peter kana kuti bhaibheri ripindure pana Mabasa 5:29. Aiwa musanzvenge muchida kundenisa kumavhesi. Imbonzwa ugoona kuti hauna Mabasa 5:29. Right. Zvino Petro navaapostora vakapindura vakati tinofana kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Andiwapabataka kana vari atezvara vati pano pamusha pakadai kana kuti mutungamiri wenharaunda ati muno mudunhu tinodai ngaateererwe ngavaremekedzwe. Asi kana zvapikisana nezvinodiwa naMwari bhaibheri rinoti zvakanaka kuteerera Mwari pane kuteerera Mwari. Imi muruda kunzvenga hamusida nditsanangure maexample mufundisi. Saka ndikuona muri kukurumidza kuti vhesi ribva ravharira zvese. Uda kupa example aiyo Mwari wedu haatodi zvekudhakwa right nezvekubikwa kwedoro izvi. But unenge uchitoudzwa unzi ndo zviri kufana kuitwa. Worega kuvapo here munhu wese aritonzi tuda zviyo izvi doro riitwa. Right. Uri kuinzanisa iwowo kuti ndiani ati doro ribikwe? Asi Mwari ndi munhu. Munhu ari kuti risabikwe ndi Mwari. Ndo zvinonzi neshoko teerera Mwari. Vana Shadrach manje vari kuti chero zvichireva kutsva. Alright. Vamwe vari kunzi kana maramba zvepano pamusha zvekubika doro nezvekuita tsika idzi sungai muende. Vana Shadrach vanga vanzi sungai vasina kunzi sungai muende. Vanga vanzi muri kupinda muchoto, muri kusunga mopinda muchoto. Alright, matipindura. Vateereri rambai makateerera, mirai timbonzwa kambo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata chifananidzo mumasuva ekupedzisira. Taona muchikamu chekutanga kuti pane vakomana vakamanikidzwa kunamata chifananidzo kuBhabhironi. Now nyaya iyi mukaitarisa tichidzokera kuna Daniel 3 nhau dziri mudariro inyaya dzekunamata. Mudariro mune nyaya dzemirayiro yenyika nemirayiro yaMwari kana zvanopesana.
munhu anofanira kuita sei, zvinodiwa nemunhu nezvinodiwa naMwari kana zvisingawirirane, munhu anofanira kuita sei. Ndobva taisirwa pachena isusu kuti munhu anofanira kuzvimisira kuita zvinodiwa naMwari. Chero zvikakakavadzana nemukuru, angave mutungamiriri pabasa, angave mutungamiriri pamusha, angave mutungamiriri munharaunda, kana zvaari kuti itai zvaramba kuwirirana nezviri kudiwa naMwari, shoko riri kuti itai zvinodiwa naMwari. Munozapa tabva last segment ya mazongoita kunge mandivharavhara yenyu, because nyaya idzi padzinonetsaka unenge uchitodzwa kunzi iye Mwari wacho wee ndiye anototikudza ana amwene wako naate zvaro, but vachikuitisa zvinopesana nei nebhaibheri. Wabva wanifungisa vaEfeso 6 verse 1 inotiwo vana kuteererai vabereki kubva pamirayiro ine gumi, asi inondopera ichiti kudzai vabereki munashe. VaEfeso 6 verse 1 yataurwa namufundisi inonoti kudzai vabereki munashe. Saka vakuru vanofanira kukudzwa nekuremekedzwa, asi ngazviitwe munashe. Kana zvakunopesana nezvinodiwa naMwari, iwe unomira pane zvinodiwa naMwari. Saka nyaya yekunamata, yekumanikidzwa kunamata chifananidzo kuna Daniel yakaitwa pankari kaboka kadiki kakaramba bani vanhu vashoma vanga varipo, ende vakaramba vacho vanga vari vashoma. Asi kana tichidzidza kubhuku razvakazarurwa rinotiisira pachena vateereri kuti panguva dzemazuva ekupedzisira, sekudzidza kwatakaita, mazuva ekupedzisira ndiwo mazuva emadzimambo ari kurarama mazuva ano, sekudzidza kwatakaita kuna Daniel 2. Mumazuva ekupedzisira vanhu vachamanikidzwa kunamata chifananidzo. Rikaiti bva tangoenda unoza zvimwe zvacho munotivhundutsira vateereri vedu pasi. Muri kuti imimi nyaya yekunzi munhu apfugame pachifananidzo kana kufoswa kunamata ichadzoka ndoyatatakuda kuti tichitoverenga iyoyo kuna zvakazarurwa 13. Ayo, but there is no way ainodzoka, Pastor, because we are living in an enlightened generation. Those were barbaric times. Ingwa dzekusaziva idzi dzekuti shuwa mese munonzi pfugamirai nyange sataverenga mavhesi amuda ndiverengeka, atidotisiye vateereri duka vakufunga kuti ameno kuti zvinhu zvakadaro zvine zvaita sei, chii chine chaitika pasi izvozvo ka pfungwa dzedu dzinogona kutaura zvauri kutaura kastori, asi ngatinzwei zvakaiswa muchiprofita naMwari. Mamati ndiverenge zvakazarurwa 13 verse 14 kuenda pa17, unzwe mumazuva ekupedzisira. Zvakazarurwa 13 verse 14 to 17. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kune vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo, chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama, chikapiwa masimbo okupa mufananidzo yechikara mweya, kuti mufananidzo yechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamate mufananidzo yechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vafumi nevarombo, vakasununguka nevaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rwerudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapa anogona kutenga kana kutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Now uri kuona panapa pari kunzi pane nguva iri kumberi, ndiri kutsanangura yekuti vanhu vachanzi vanamate chikara, kana kunamata mufananidzo wechikara. Zvikanzi vanhu ivavava vanenge vanamata chikara kana mufananidzo wechikara, vachaiswa maki paruoko kana pahuma. Ndikuona ndo zvataura Bhaibheri. Zvikanzi vanenge varamba kuiswa katatu, kuiswa maki, goteerera bedzi pari kunzi kuiswa maki, haisi nyora yatiri kutaura panapo, pane maki tichadzidza naye ndo zvatiri kukurukura. Saka vanenge chaita ndikurudzo daika pane mufananidzo inototenderera zvinezvi uchiona pamhanza pemunhu pakadhirowa 6 na 6 na 6. Saka ndanda kutofunga ndo nyaya yamuri kutaura. Regera tione muchimurukuru yedu kuti chiro maki yacho chii. Anditika saka hanzi vanenge varamba vachaurawa, kana kuti vanorambidzwa kutenga
nekutengesa vanotorambidzwa kuita business vanenge varamba kunamata chifananidzo ichi handiti wazviona but chine chakamiswa paichi mufananidzo wekauyu uri kunzi mufananidzo wechikara wapabata wasiyana nemufananidzo wakaitwa nanebhukadhineza but ndofunga ungada kubvunza kuti chikara rudzii because kuna nebhukadhineza waiwa mufananidzo wemunhu saka regera tinzwe manje kuti tingazive kuti chikara ichi imhukarudzimavhampaya vereka bhaibheri uzwe pavhesi 18 ungaverenga kusvika pa17 vereka vhesi 18 yazvakazarurwa 13 alright zvakazarwa 13 verse 18 right ndipo pane kuchenjera right unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara nekuti chiverengo ndechemunhu chiverengo chacho ndi 666 right hanzi zvinoda wisdom alright kuti muzive chikara ichi zvikanzi chikara panzi 1 hanzi chine nhamba hanzi munhu 1 right pari kunzi chikara ichi chine nhamba kana muda uchiziva but nhamba yacho inhamba yemunhu kureva kuti chikara munhu hazvisiri zvimavhaimba dzisiri mhuka dzemusango idzi vateereri hamene kuti muri kufolowa here zviri kutaurwa namufundisi inyaya inogona kuva iri kutombotaurika kwamunogara kana kumafirimu nezvimwe zvakadaro bhaibheri riri kuisa pachena kuti maki iri kutaurwa kana kuti tizive chikara ichi chichaitirwa mufananidzo uri kunzi vanhu vese vagopfugama vachinamata o else kumabhizinesi havazowane mukana zviri kunobuda pachena kuti chikara ichi munhu right asi zvinoda uchenjeri kuti muzive munhu wacho obvious vanenge vatori type yematerrorist nezvakadaroka chimira unzwe kuti muterrorist here sezvauri kutaura iwe unogara unodhiwa kumhanya mberi teera shure kwebhaibheri enda kuna vatesaronike vechipiri chapter 2 vhesi ya2 vhesi ya3 na4 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 na 4 right ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nemutoo upi neupi nekuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya nemunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa iye anorwa achizvikudza pamusoro pezvese zvinonzi mwari kana zvinonamatwa nekudaro kuti anogara mutemberi yaMwari achizviita mwari mirai pastor pane pandisina kunyatsokuereka iye anorwa achizvikudza pamusoro pezvese zvinonzi mwari kana zvinonamatwa nekudaro kuti anogara mutemberi yaMwari achizviita mwari urikuona pari kutikonfisa uri kukonfiswa nei hanzi munhu uyo ari kurwisana naMwari mapanzwe pachikundinetsa hanzi anogara mutemberi maMwari kana zvichinzi anogara mutemberi ka zvinoreva kuti haasi muterrorist uyo wanga uchitaura uzi materrorist mutemberi rati ari munyaya dzekunamata munhu mutendi uyu right haisi n'anga haasi muroyi hatisi kutaura nezvemasvikiro panapa munhu ari kunzi ane mufananidzo uchazonamatwa iye achinamatwawo munozva ndakuonechi ameno kana muri kufolowa tereri kuti sei bhuku razvakazarwa 13 verse 18 yati panoda kuchenjera because munoona nyaya yacho kakukona kairi kuita ndekekuti ukatongodzwa kuti chikaraka uri kufunga kana varoyi nevamwe vakadaro but panapa kana yakutotaura kuti iye uyu aikuona ndo zvana antichrist izvi kana atodzi ndewe muchechi but achirwisana naMwari pane pachifamba sepa toda kuti munzwisise nemivateereri bhuku razvakazarurwa parainyorwa rakanyorwa zviri zvirahwe andivazvona zvirahwe mazwi euchenjeri anotaura zvinhu zvakawanda mumazwi mashoma kana kuti muchidimbu tingati bhuku razvakazarurwa rakanyorwa chiri chibhende asi vanoda kuziva chokwadi zvinobuda pachena andivazvona ndo zviri kunzi zvinoda uchenjeri kuti muzive chiri kunzi chikara munhu but munhu ikayo haasi ndewezvekunamata ndewokunamata munhu chinzwa unzwe manje sei pari kunzi munhu iye achada kunamatwa kana kuti mufananidzo wake uchada kunamatwa pachapter 13 yazvakazarurwa ipo verenga vhesi ya2 na4 unzwe chapter 13 yazvakazarurwa verse 2 na 4 right
chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Verse 4. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Right. Saka panapa pari kunzi munhu iyeyo ari kunzi chikarawa ari munyaya dzekunamata hanzi akapuwa pachigaro paakagara ndepeshato. Imi shato haasi Satani. Zvakazarwa 12 verse 9 inoti shato ndiani? Zvakazarwa 12 verse 9. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani munyengeri wenyika yose. Saka kureva kuti munhu uyu kauyu ari muchechi akagara pachigaro chaSatani. Waari kushandira haazi Mwari, ari kushandira Satani. Saka zviri kuti Satani agara ari muhondo naMwari kai kuda kunamata. Mirai pasi. Amen. Ndoda kuti vateereri vangu vafambe nesu. Ndoda kugwedza kusamaraiza zvamataura ezvinezvi. Mufundisi vari kuti panguva dzino dzekupedzisira pane scenario iri kutaurwa nebhuku razvakazarwa inoda kufanana nezvakaitwa namambo Nebhukadhineza kuurayira vanhu vese kuti vanamate chifananidzo. But Bible riri kuisa pachene zvinezvi kuti nyaya ichaitika this time haisi kuzoitika pakanzvimbo kadiki. Iri kunoitika pasi rese. Vanhu vachimanikidzwa kunamata mufananidzo wechikara. Bible riri kubva rati chikara ichi hachizi chikara chemusango mhuka, munhu. Ndobva rabva rati munhu uyu haaze terrorist kana n'anga kana muroyi. Munhu anotoita zvekunamata. Bhaibheri ndobva raenderera mberi chiti but paari kuita zvekunamata akapiwa chigaro chekuita zvinhu izvi naSatani. Uye ari kushandira Satani. But ari muchechi kudaro zvaari kuita kurwisana nezvinodiwa naMwari. Fambai mufundisi. Saka inzwa pana zvakazarwa 12 pa17. Zvakazarwa 12 verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Saka Satani nekuti iye ari kurwisana naKristu anodawo kunamatwa. Anditozviona. Saka Satani zvaanoita maende zvekuti muhondo yake naKristu anorwisa vatendi. Saka vatendi vaanorwisa ndevanoti mukutenda kwavo vanochengeta mitemo yaMwari. Wapabata. Kureva kuti kune kunamataka kunobohwa Satani. Inzwai pastor, ndikufollowa zvakanaka. Uyu muchinda uyu chikaro achaitirwa mufananidzo kuti vese vamunamate. Ari kunzi ari pachigaro chaSatani. Ndiye waari kushandira. But zvakazarwa 12:17 iri kuti Satani anorwisana nevanochengeta mitemo. Saka hazvisi kureva here kuti uyo ari kumushandira uyu chikaro uyu chinorwisa futi vanochengeta mitemo. Nekuti ichi chiri kushandira Satani. Saka munhu uyu ari kunzi chikara uyu naSatani itimu imwe chete. Ndapabata ipapo. Kristu nevatendi vanochengeta mitemo yaMwari itimu imwe chete. Saka matimu mairi aya ane kuopozana. Timu yaKristu ndevanochengeta mitemo yake. Satani nechikara itimu one. Saka saka Satani ari kuvenga vanochengeta mitemo vari kutimu raKristu. Kana uchidzidza muna zvakazarurwa 13 inoisa pachena kuti mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi hondo ichanyanya kutsviriridza pamirayiro mina yekutanga. Ozati Moses paakapuwa mitemo ine 10 akapuwa ari mahwendefa 2. Hwendefa rekutanga rine mirayiro 4. Iya ine chekuita neukama hwomunhu naMwari. Iyoyo ndo panonyanya kutsviriridza hondo iri kurwiwa. Panoti usave nevamwe Mwari kunze kwangu. Nekuti usazviitire mufananidzo kana kuzvipfugamira. Newekuti usareve zita raMwari pasina. Newechifoo kuti rangarira zuva reSabata urichengete riri dzvene. Ipapo ndo panonyanya kutenderera hondo iyi. Nengari yekuti panoratidza ukama hwemunhu naMwari. Saka kwanzi iko munhu uyu ari kushandira Satani uyu ane maki yake yachaisa pahuma kana paruoko pevanhu. But ukatsvaga mubhaibheri
hapana paunonyatsoona yakanyatsonzi maki yacho Ndoyamandirambidzoti matatu iyaya. Bhaibheri harinyatsotaura richidaro, asi zvanzi zvinoda wisdom kuti muzvizive. But chimwe chinotibatsira manje ndechekuti munhu uyu ari kuopoza Mwari, saka maki yake inenge ichiopozana nezvinodiwa. Saka iye munhu uyu hatinyatsoudzwe maki yake kuti zviriko zvinobva zvati bha, asi Mwari tinoudzwa maki yake. Maybe tisati tanzwa kamboka, regera tingonzwa kuti maki yaMwari chi. Maki inotoradza kuti ava ndeve kwaMwari. Zviri muBhaibheri. Zvirimo muBhaibheri. Mwari ane maki yake, ane saini yake. Aiwa, saini kakutenda pastor tichienda kuchechi. Aiwa, kachirega tiverenge tirege kurikumbira, harisi mombe yevhuka Bhaibheri. Ndoverenga kunani pastor? Kuna Ezekiel 20 vhesi ya 12 na 20. Ezekiel 20 vhesi ya 12 ndozoverenga vhesi ya 20. Right. Ndakavapawo masabata angu chive chiratidzo pakati pangu navo, kuti vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene. Verse 20. Right. Masabata angu ngave matsvene kwamuri, zvigova chiratidzo pakati pangu nemi, kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Saka Mwari ari kuti vanhu vangu ndakavapa saini inoratidza kuti ava ndevamwari, zvokuti haumboite doubt. Ndozvototaura Bhaibheri. Zvikanzi saini yangu inini kuchengetwa kwemurayiro wechina pamitemo ine 10 wekuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Ndo saini iyo inoratidza kuti uyu zvandoda kuti tiiteka patichanzwa kambo yezvinezvi ndoda kuti mudzoke musikotsimbidzira pfungwa, because pamuri kutotaura kudaika inogona kundikanganisira vateereri vedu. Alright. Because pamakutaura zvesabata vanhu vanotiteerera pavanotoziva kuti tinoenda kuSeventh Day Adventist. Yes. Saka zvinoita kunge zvinonzi muri kunochovhera nyaya iyi kuchechi kwedu. Right. Izvozvo vateereri tisati taenda kunonzwa kamboka, garai mazviziva kuti hatisi kutaurira nekuti isusu tiri veSeventh Day Adventist Church. Aiwa, tiri kutaura nekuti zviri muBhaibheri. Ngatisiyei mazita emachechi kunze, tingotsvaga pfungwa yaMwari mukati meBhaibheri. Alright. Vateereri, ngatirambei tiripo tichambonzwa kambo. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Mangwanani asina kuchenaba, ari kukasika kuswedera, mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Zvakanaka kusewenza nerudo, tsimbe rakanaka rekudenga, tokokwa tosundwa neururudo, runotipa michero yakawanda. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu
kunamata chifananidzo mumazuva ekupedzisira. Taona muchikamu chatabva chatiri kutsvaga kuti vanhu tizive neuchenjeri. But taona bhaibheri richititungamirira kuti imwe nzira yakangwara yekunoburitsa maki ichaiswa pavanhu nekuti zvakangwarawo kuti munhu ukaiziva unogona kuinzvenga maki yacho nekuti maki inoshatirisa Mwari. Handiti mazvaona ka? Saka tanzwa isusu kuti Mwari ane maki. Maki yaMwari yanzi kuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Right? Then yanzi chikara ichi kana kuti munhu uyu anokakavadzana naMwari uyu maki yake inenge ichioposa. Miraindi paipa tambopata vasatenda kubreak. Ndoda kuvharira vanhu vateereri kuti vasaramba vachita pfungwa because kuna anobva atoti saka vari kuti here vanochengeta sabata ndo vachaenda kudenga chete. Kuna anoteerera ipapo. Inzwai vateereri ipapo imbomirai kudaro. Chidzidzo chinoda kuti mukasike maziva because nyaya iri kuitika kumberi kuno nguva dzatiri kurarama paroda kuuya nyaya yekumanikidza vanhu kunamata zvinobhohwa Mwari. Saka mufundisi vari kuronda nyaya yemubhaibheri kuti muone kuti kakumanikidza aka kachatangira kupi. Ndopataona kuti kuna ari kunzi chikara but ari kunzi chikara uyu munhu anotoita zvekunamata. Saka uchenjeri huri kunzi tibate namufundisi ndehwekuti bhaibheri harina kuda kuti tisare tisiri shuwa kungoti vakomana zvekunamata zvaakutyisa. Riri kubva ranzi munhu iye ane maki but maki yacho iri kuita kunge yakawanda mubhaibheri. But rombo rakanaka bhaibheri rakabva ratisira pachena maki yaMwari kuitira kuti ukaziva maki yaMwari unobva waziva yewakaipa yacho wobva waziva kuti uko kune danger. Waita ipapo kastori. Saka maki yaMwari kuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Maki yechikara imaki inopozana neyaMwari. Saka kana yaMwari riri sabata remusi wechi7 wevhiki zviri kubuda pachena ndezvekuti vanhu vakazonzi pakunamata kwavo Mwari vachengete sabata risiri rezuva rechi7 iyoyo isabata pakutaura kwevanhu asi kwaita masabata mairi. Kune raMwari remusi wechinomwe wevhiki koita raiswa nemunhu ari munyaya dzekunamata. Haasi kurisa ari kung'anga hachizi chisi chemasvikiro chiri kuita kubva panapa. But pastor handisida kuburitsai muchidzidzo chedu rambai muchifamba nesu but ndikuona kunge zvinonzi mukurarama kwatakuita sevatendeka pane kabehaviour kanenge kaNebhukadhineza kekuti Mwari ati God musoro chete iye ari kuti mutumbu wese ndoda uve God kurwisa pfungwa yaMwari. Like pamuritotaura pa kuti Mwari anoratidza kuti sabata rake zuva rechinomwe but panogona kuita pfungwa yekutoti aiyo mumwe anogona kuti ini ndiri werekutanga mumwe unonzwa aitoti rechitatu wamwe utonzwa aiti aiwa isi tiri wechishanu. Pfungwa inoita kunge ine kaunharo chaiko kutoti unobva utoti tiri wechitatu tiri wechishanu inoita kunge nharo right fambei. Kana ukati inini ndiri werekutanga mubvunzo unofanira kuvapo ndokuti ndo rakarayirwa naMwari here because rakarayirwa naMwari ndo maki yake. Iwo rako kana wati ndire kutanga kana kuti rechishanu kana rakaitwa nemunhu riri kuopoza raMwari pane danger pane ngozi ipapo. Saka maki yemunhu kana kuti maki yechikara iyi isabata risiri remusi wechinomwe wevhiki. Handiti wapaonaka ndo saini yakaiswa nemunhu but iri kunzi inoiswa paruoko. Zvinorevei kuiswa paruoko? Ruoko mucherechedzo wokushanda kubata kuita mabasa akasiyana siyana. Saka kune boka revanhu chavanongoraramira kushanda kuti mudzimba dzavo muwanikwe chingwa. Vanoshanda kuunganidza pfuma yepano pasi. Saka mukushanda kwavo havaremekedze sabata raMwari. Reason iri yekushanda chete dumbu rizare kana kuti vaite pfuma. Saka vanoshandisa maoko avo kutyora sabata raMwari. Saka ikoko ndo mviro dzekuwana maki iyi paruoko. But vanenge vambozvinzwa here? Tisati tasvika kune vamwe vanenge vazvinzwa but voshayanyanga nazvo. Kugoita vamwe vanenge vasina kuzvinzwa. Business ndo parinonyatsoita musi wesabata. Vamwe vatonzwa vachiti Mwari anobatsira anozvibatsira chero munhu achityora mitemo yani yaMwari. Then kuiswa pahuma zvinorevei
huma yaane kufunga mukati pfungwa education. Saka mumazuva ano atiri kuraramaka vamwe vanotichwa kunzi bhaibheri rinotaura nezvesabata remusi wechinomwe, asi harisisina basa. Munhu ototichwa kunzi hazvisina basa, iye otogutsurira musoro. Vari panzvimbo yekunamata, mind you, murume uyu hanzi anenge ari muchechi asi achiita mabasa ani. Muri kumhanya pastor, imwe muri kumhanya. Pfungwa iyi yakakukosherai, muda kuti isvike kuvateereri nesimba rayo sezvikuda Mwari. But imimi pamuri kuti munhu anoudzwa kunzi mitemo haisina basa, nyaya iyoyo inogona kutaurika pastor mumakombi vachifamba, but muchechi inotaurika zvadii? Muchechi kana pakanzi munhu akawanikwa achiita upombwe nemukadzi wemunhu, vanti akanyadzisa, ari kushoresa chechi. Munhu akanzi akaba, zvakaipa. Munhu akanzi akudze vabereki, zvakaipa. Asi akanzi chengeta sabata, vanhu vanobva vatanga kukota amwe mavhesi anoti mutemo hausisina basa. Pasabata chete. Handitozonaka. Saka vanhu pamwe pandaimbosumira ndiri, pfungwa iyo yakamboita kunge yaida kubuda pavatendi. Vanhu ndobva ndatoshandisika nguva iyoyo munyika paive nenyaya yekuti nyaya dzeconstitution dzisimbiswe chaizvo kuti ivewo nyika inoshandisa bumbiro remitemo. Ndobva ndakutobvunza ndika nhai varume, nekukakavara kuya kwatiri kumboita tichitaura kuti constitution mutemo wakakosha, nyika yobva yakoshesa mutemo kudaro, asi waMwari tasangana panapa mobva mati hauna basa. Vanhu vari pano kuti vanenge vachitaura kuti tinoda kana kuti kushanda kwemutemo rule of law yedzinyika, handiti but wekwaMwari manje unonzwa waita hausina basa. But chandakazoonawo hangu hakusi kwekuti vanenge vaita hauna basa, vane hwani wavasingadi iwoyo manje, saka vanoshaya kuti vounzvenga sei. Ndosaka vachizonotora mamwe matsamba anoti mutemo hausina basa, chakakosha moyo. Handitozvona yeti Mwari anoremekedza kurevesa kwemoyo munhu achichengeta mitemo yake. But panapa manje kana munhu adzidziswa kunzi mutemo hauna basa, chero sabata rawachengeta, Mwari anokugamuchira yaye pauma. Manje munhu aeducatwa kuitira kuti munhu anochityora sabata akasungunuka mupfungwa dzake achiti hazvina basa, ndokuve nemark pahuma neparuoko. Handiti wapaonaka. Saka panozongosara paine saka nyaya iyi haisari iri mhosva yevanodzidzisa here vafundisi. Munhu ane mhosva yei kana akadzidziswa kuti aiwa sabata rese chero rawazorora rawaita chisi chako unoziva kuti mhosva inowira papi? Inda pana mabasa 17 vhesi 11 unzwe mabasa 17 vhesi ya 11 iri kutiyo handiyo inotaura zvevanhu verenga uri kuti handiyo siwa. Ava vakanga vakanaka kukunda veTesalonika, vakagamuchira shoko nemwoyo wose, vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Saka vatendi vepaBheria chavari kunzi vakanga vakanaka vaiparidzirwa naPaul, muvhangeri mukuru Paul neminana yese yaaiita iyaiya. Vatendi vepaBheria vaisangoti zvabva kuna Paul votogashira, ndo vari kunzi vaizosara vachinyatsoona. Vainyora vochinyatsokupenengura, vachizungura, vachinyatsokutarisa, kutyira kuti vangatitywe. Vanogona kurasiswa chero achiita mashura asi anogona kutirasisa. Saka ndo kutenda kunodiwa. Saka vanhu iwe ndiri kudzoka pamubvunzo wako wati mhosva haisi vatungamiriri vanoticha here. Handiti wazvaonaka. Vatungamiriri vane mhosva yavo, asi vari kutichwa vacho munofanira kuti, because tinomhezha zviri kutichwa nebhaibheri. Kuchechi hakudi kungoenda kunoimba bedzi kana muparidzi akuparidza wongogara. Itaura kubhaibheri kana kuita kanotibhuku kako uchinyora mavhesi. Izvo zvatiri kutaura munomu, nyorai mavhesi. Musangoti zvakataurwa kustudio, zvakataurwa naRozi, zvakataurwa naBetera. Nyorai mugoinzanisa nebhaibheri muchikumbira mweya waMwari kuti ukubatsirei. Zvamuri kutaura manje maybe kana tokumbira vateereri. Unoona kuti vateereri iye zvino patiri kuita nyaya dzekunamata, mukacherechedza kuti vangani vedu ari kuenda nemabhaibheri chaiwo kuchechi, hatichatakuri. Ende bhaibheri rautita kunge rinonyadzisa kufamba naro murodhi uchionekwa. Maybe vateereri pfungwa iri kubuda apa, ngatitewo mabhaibheri. Tenga bhaibheri rako. Ipo patirikutotara tiri mustudio kudai so, uchicherechedza kuti iwo aBetera vari kunzi verenga, vari kuverenga sezvazviri here, uchinyorawo mavhesi ako kuitira kuti nyaya iyi iri pamberi pedu iri kuburitswa nebhaibheri
isazotiwana tiri kurutivi rwekuraswa. Yes, thank you. Saka ndonya mabudiro aita nyaya yedu yezvinezvi nekuti pane munhu ari kurwisana naMwari, right, achaisa maki paruoko kana pahuma ari wemucheche. Saka vanhu vanomanikidzwa kuteera iye kana kuti mufananidzo wake wemunhu uyu. Hatinazviona kana varamba vachanzi vaurayiwe, but maki yacho taiona kuti iri kupikisana nemaki yaMwari. Ndobva zvabudira paSabata. Murayiro weSabata, vateereri nyorai Exodus 20 verse 8 kuenda kuna 11. Muzoiverenga muchinyatsotera. Mukaverenga mavhesi iwayaya panotsanangurwa murayiro wechina. Unenge uchiti nekuti nemazuva matanhatu Mwari akasika denga nepasi negungwa. Nezvese zviri mukati mazvo. Saka murayiro iwe unoramba mukanyatsokuuverenga unoisa pachena kuti Mwari anofanira kunamatwa ndiMwari akasika. Ndizvozvo. Yobvumirana nazvakazarurwa 14 pavhesi ya 7. Vhesi 7 yazvakazarurwa 14 akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Andizvona Mwari anofanira kunamatwa ndaakasika. Satani anoda kunamatwa but haana kusika. Munhu uya anenge ari muchechi ari kunzi achada kunamatwa but haana chaakasika. Mufananidzo wake uchada kunamatwa but hauna kusika. Anofanira kunamatwa ndiMwari akasika. Pakajeka. Dai nguva ichizotitendera Mwari vakatendera muchirongwa chinechi, tikaona nguva yekumbonodzidza mubhuku razvakazarurwa, tichipenengura zvibhende zvirimo, munobuda nyaya dzakakomba mubhuku riya. Muna chapter 13 yazvakazarurwa, kana muchidzidza inoisa pachena kuti mumazuva ekupedzisira vatendi vachabatana pamwe chete. Vatendi chinchi chavaunza pamwe chete, vanenge vachitsvaga zviri common zvavanotenda zvakafanana. Vatendi vobatana. Vatendi vemachechi. Kuita mubatanidzwa. Saka kana vabatana, sorry pamuri kutaura ka imi ndozva mukufamba nenyenya. Alright. But mavara amuri kutotaura ka anondivhundutsa pakuti kudii futi imo pamuri kutoti mubatanidzwa zvine zvazvatoreva kwandiri. Imi muri kungotaura zvarevi. Aiwa. Because munobva maita nditofunga kuti asi nguva dzaitaurwa nazvakazarurwa dzatosvika kani. Ipo pamangoti mubatanidzwa chete. Famba henyu mufundisi. Ndinotorwa nani. Zvakazarurwa 13 inesa pachena kuti mumazuva ekupedzisira kuchaita mubatanidzwa wevatendi. Right. Kana vabatana vochienda kune vezvematongerwo enyika, ikoko vonoita kuti kuiswe mitemo inotsimbidzira kuti vanhu vese ngavanamate sezvinodiwa nemubatanidzwa wevatenda. Alright. Saka mubatanidzwa iwoyo pakumanikidza kwawo, chimwe chinhu chichanyanya kubuda, chichanyanya kukurumbira, kuchengetwa kweSabata risiri remubhaibheri, repamirayiro ine 10. Saka kumanikidza ikoko kana kwakuitwa kumanikidzwa ikoko, ndo panondobuda mufananidzo wemunhu uya uyu tsotsiri ari muchechi uya but iye achirwisana naMwari. Handitopaonaka. Saka mubatanidzwa uya uchafanana nemunhu iye pakuti kudii, pakumanikidza vanhu kana matiro kasingarehwe neshoko raMwari. Kureva kuti pfungwa dzagara dzine munhu yari kunzi chikara ndo dzichanobuda mumubatanidzwa uya exactly. Zvobva zvadzoka fanika zvakaitika nguva yaNatanieri. Saka zvakaitika mubani reJudha zviya zvekumanikidza vakomana vatatu vaya zvichaitika futi mumazuva ekupedzisira, but vanhu vanenge vakumanikidzwa mupasi rese manje. Ndouya iri kutaurwa kuna zvakazarurwa 12:17 inoti kuti zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Inzwa ichitsinirwa pana zvakazarurwa 14 pavhesi 12. Zvakazarurwa 14 vhesi 12 ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Right. Saka vatsvene vachaonekwa manje mumazuva ekupedzisira nekutsungirira kwavo, mukushungurudzwa kwese kwavachaita, nekumanikidzwa kwavanenge vachiita. Chii chavanenge vachimanikidzwa? Kuti vanamate zviri kudiwa nemubatanidzwa uyu, vanamate zvakarongwa nemunhu uya iye ndiye ari seri, but kuseri kwake kuna Satani. Saka zvine zvichiti Satani, koita murume uya ari muchechi, koita mubatanidzwa uya, but vanenge vakubatsirwa manje nemasimba ezvematongerwo enyika kumanikidza vanhu
kunamata zvinopikisana nemirayiro yaMwari. Saka iye zvinezvika hatingati vasiri kuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki vatone maki yechikara, vatone nemaki kana kuti nechiratidzo chemubatani zvinozotanga nyaya yako kana zvaakumanikidzwa, but iye zvino ndongo yekugadzira. asi iye zvino zvinogona kuitika ka kune vamwe vanoti vakadzidziswa sezvatiri kuita izvozvizvo vonyatsonzwisisa kuti murayiro waMwari unoda kuti tichengete sabata ende tofanira kudai nekudai nekudai, vazvinzwa asi kuti ndezvavo vana Castoni kustudio. Munhu iye anenge atonozvimisa seri aenda mulaini ishi handiti wazvonaka. Saka kana tichitaura nyaya idzi imbomirai kudaro ndoda kutovakumbira satapedzi usati wakumbira toda kuti zvijeke kuvateereri kuti Mwari haangotichengetai sabata bedzi, aiwa mumwe wemirayiro panonzi regerai kuba, regai upombwe, regerai doro, kudya nguruve, kudya mafuta neropa, bhabhatidzwai zviri korekti, zvese izvozvo pamwe chete ndokuteerera Mwari, ndokunamata. Chitaura zvaida kutotaura because ime mautoita kunge zvinonzi munhu asati akuchengeta sabata atoko. Maini ndoda kutovakumbira kuti vachengete sabata. Nai vateereri vedu, pane pari kunyatsoita dambudziko here pakuti Mwari atipowo simba tobhabhatidzwa tochengeta mitemo yaMwari. Chinhu ichi hachidi kuti chirambe chichitaurwa chingoti ndichazodai, nguva haisi yenu. Ende nematauriro aita mufundisi, nyaya dzacho dziri kuita kunge dzakunokora moto. Saka ndaandichifunga kuti takatoronga musangano kubvira musi wa5 Mei kusvika musi wa11 Mei. But musi wa11 Mei mufundisi, tanga tichifunga kuti mimi vateereri timbosangana imwe nzvimbo timboonana. Kungoonana kwakangonaka mufunge vateereri. Tiine musangano wedu nemimwe mibvunzo yamune muine shungu kunyatsobatsirwa nevamwe vatoita madecision ekuti vabhabhatidzwe. Tichambotanga kuno kuarea yekwaHarare, vanogona kufamba munofamba muchiuya, asi tichakuzivisai venue yacho musi wa11 Mei. Garai makagadzirira kudaro, but kubva musi wa5 kusvika 11 chii chinoichiitika pasi? Kubva musi wa5 kusvika musi wa11 tinee tichiita hurukuro dzedu kumanheru, vanhu vabva kumabasa every day. Saka paTV, paNational TV, tinee tichisangana na5:30 kusvika na6:30 kumanheru. KuRadio Zimbabwe tinee tichisangana na9 kusvika na10 PM. Saka garai makagadzirira vhiki iroro, mukasire kuenda pamunogona kunoteerera tichikurukura. Mukunopera kwevhiki musi wa11 unenge uri musi weSaturday, tinozosangana mangwanani nenguva dza9 o'clock kuti tive nenguva yekuonana muchibvunza mibvunzo yenyu live tiri pamwe chete. Tozonopedza zuva vanenge vakazvimisira kuti vakuda kubhabhatidzwa musi iwoyo ticharonga kuti zvingafambiswe sei. Uye zvidzidzo zvataita zvese izvi kubvira gore rapera zvakuwanikwa paYouTube. Ndofunga munonzwisa mutauro iwoyo. Pana application inowanikwa pamafoni, pamalaptop pedu. Zvidzidzo zvese zvatine taita tiri kuuploada ipapo. Saka dzimwe nguva mavhesi unenge uinawo, but zvakanaka kuteerera chidzidzo chega chega uchingonzwa kuti chaifamba sei. Mukangosecha paYouTube kuti Pastor Rodzi and Pastor Betera, pane zvidzidzo zvakutopfuura 50 zvinoenderana nemimwe mibvunzo yamuinayo. Shandisai mukana, ipai vateereri namba tinoda kutenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Munogona kunge maita mibvunzo kana pamwe pamunoda kuti mubatsirwe kwamugere ikoko, kana muri pedyo nehama, shamwari, vavakidzani vanopita sangano rema7th Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi. Kana zvichikunonokerai, fonai panhare dzinoteera kana kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, akuchengetei tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe
tungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichina zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumami